ndakadiwa zvangu ndinoita. Oh. Unowakadzi wangani kone mwanangu? Ndanga ndine 2. So far izvozvi ndine 1. One. Uyu wakwirwa daro uyu ndewechingano? Wechi2. Wechi2? Hausisina iye? Kandiari? Wandakwirwa daro haasisipo. Akaenda ku? Izvo tingatobvunza Hambwe. Awa chichi ako vari pakata? Ndibaba, ndateza. Uda kubvunza Hambwe usingabvunza Ateza? Ndova ivepo. Ndoziva. Aigara nemukadzi ndehambwe here wandi ndiyo? Ndini. Saka anofanira kubvunzwa ndiani? Ndini. Saka ichitoziva kwauri kuti Rosa ari ku? Rosa ari kuHarare. Sei? Uri kuziva kwaari? Ndikuziva. Okay. Zvakanaka, iyo takuisa pasaidi. Ava varume ava vatatizvarawa kuna mbuya wako neavo ndio mumwe baba wacho. Vari kuti ivo manje nguva yareba usina kusaroora. Varongotsvaga roora ravo. Zvino waita mukwasha waita waiona niwo manje mwanangu. Ine kuti utemba ukuzvimirira. Hava ndinde kana baba vangu. Vauya zvavo? Saka uswega. Chishashi, saka uzwega, fata chishashi. But ndeyako zvako iyi. Tozovapinza zviduta kataona kudzedzereka zvakanyanya. Atezva mwana wenyu ndiye mukwasha unyani mwana wenyu kwa? Ambuya, ndiye mukwasha unyani mwana wenyu? Chii chaita kuti mutaure zveroora rwuye kwamambo? Roora rinofanira kuti ritorwe sadombo achitaurira nevanhu ava. Mawire nenyaya ikuno. Ndiranga gunonditsanangurira. Atezva. Sorry. Ngoti pale nguva kwacho tinge yatirebei kumacho asimbovhundurwa saka papo mungatibatsirwe kuti kandi kubuda ufu. Arikuvhundura. Saka retora chimuti ndikugofa uvhundure. Mukwasha. Wane makore mangani mukadzi wako Rosa? Gore rinoranga rari rechi3. Rechi3, makore 3. Tingati ndo nguva yarebere anatizva. Handei, kwamuri yakareba. Kuti yareba. Ungono urunga hupi mukwasha kuti ugadzirise roora. Uchikuda kuroora here kana kuti zvakatovhara? Ndazina muramba kuroora. Ndaitoda kuti nditoroora ipapo panga ndakarima. Unga usina kuramba? Zvoti hausati waramba? Handisati. Iko zvinezvi waramba? Handina. Kana ishona ino? Watiwo wanga usati waramba kuroora? Handisi kuramba kuroora. Hausi kuramba kuroora, wazotasanudza? Atasanudza. Saka mama ane vana vangani nemukadzi wako? Ndine 1 negore ne6. Atezvara makambomutumira munyaya here? Apanga $30 kare chaivo. Makamutumira munyaya here? Hatasati takamutumira. Ambuya, imaigara nemwana kuno kumusha. Imataura nababa kuti zvinhu zvaoma kuno. Yatinoti whistleblower. Pamusoro changamira. Pamusoro makukota. In short, ndaona kuti nguva yacho yarebesa. Mwana wangu akabva pamba achienda kumurume wake 2001. Aine mwana ane 10 months. Makore amukutaura mukadzi? 2021 ndiregero 2021 mwana waye amusangane 10 months. Yongo waberekwa 2000. Wakaberekwa gore? 2002. Uya kaberekwa 2000. Ndapapota 2021. Zvakanaka. Aine mwana ane 10 months. 1 wake musikana uyo akambomitiswa. Amitiswa ari kuchikoro. Ndobva auya kunokumba. So isine urongo hwokuti adzoke ndobva atanga kuitawo program dzake nemukomana wake. Ndobvebvetedzana. Musikana ndobva furwa kunzi iwe uchisiya mwana uyu mupi mumba. Titize ndobva watiza zveshuwa vakaenda kumamheno kumapurasi kwavakaenda. Kumapurasi wanze usiku takanzwa ndakanzwa mwana achichema vairara vega.
ndobva ndanga mwana chema ndobva ndamuka ndokumira padomba ndati dzidzai mwana ari kuchemei dzidzai haana kudaira ndobva ndati Rosa mwana ari kuchemei Rosa wacho haana kudaira ndobva ndaenda kumba kwavo ndokuvhura dho ndoona mwana ari padho ndobva ndamutsa dzidzai munun'una wake dzidzai Rosa ari kupi zvanzi anga akarara nemwana wake ndakati mwana ari kuchema ari padho iwa usi kumunzwa zvanzi handisi kumunzwa ko aenda kupi aimbotaura here zvekuti ane mukomana dzidzai akati Rosa ari kudanana kuda chanetsa so nguva iyoyo ndakabatwa nehasha ndobva ndatora mucheche uye ndobva ndamubereka ndokutevera ikoko ndasvika ikoko usiku ndobva ndavamutsa mai vacho nababa vacho ndobva ndavatsanangurira kuti zvanzi Rosa auya kuno ava vakandivanza vakati aiwa hatisi kuziva nyaya iyo ndakati zvino kana musingazive nyaya iyi Rosa ane mwana mucheche mwana ane 10 months handikwanisi kumuchengera bcause ini ndine wangu wokuti ane 12 months ini ndine mucheche uya aita mucheche Rosa ngavana aripo ngaasari nemwana ndakati mwana ndaakusiya mai vacho vakaramba kati aiwa zvide Rosa haana mbobvira uyachi haana mbobvira uya pano ini zvechokwadi mwana ndobva ndadzoka naye kumba papera 4 days kwakabva kwaya sekuru wenzi ndisekuru wemukwasha wangu vaina mai vake vakati tauya kuzotora mwana ndakati mauzotora mwana muchienda naye kumba kwenyu here zvakanzi kuzvanzi aiwa toda kuenda naye kuprazi kupi ndikudarika kumoi kuelephants oko akati manje inini kuti ndikupei sekuru mwana murimi muri kuenda naye hazvigoni kota dii taenda kumapurisa ndanotaura nawe kumapurisa kuti sekuru wayazotora mwana ini ndiri kutsvaga Rosa vauya vazoti Rosa auya adi vaende nemwana waRosa kuprazi sekuru akati aiwa zvina basa zvaona polisi nini Rosa ari kugara mumba kwangu saka mwana ndakumutakura ndakati aiwa mwana handikupei ponza kupai mwana handizive zvamuchaita noti Rosa atiza mwana aita zvivindi zvosiya mwana mucheche mumba akamutiza imi ndokupai futi mwana ndogona kuti alosi kwese saka mucheche chimbomusiyai nimuchengete kusvika Rosa wacho mamusunungura kuti agone kuyazotora mwana wake vana vakagara nguva yakareba kusvika mwana uya asisafunge zvemukaka ndobva Rosa azobudikira kuya pamusha pachanetsa kusvika pari zvino ndokwaari saka ndangoti saka wakabviswa mari Rosa adzoka vakabvisa $30 yetsvagira ikoko ndobva vamira vakadaro saka chanetsa iko zvinonzi chii sezita ravo kuti chanetsa ana chanetsa ava chanetsa ndechekuti ava kubva 2021 kusvika izvoni 2026 havasi kuda kupa vana baba mari dzavo vakangoiginora ndiwonga wabvunzwa kuti chii chanetsa kuti upava mari yavo inena handisati chanetsa chandikuramba ndichikungoti ndingakwanisa kungopikisa chekuti makore acho 2021 haapo ipapo hasi because 2024 ndobva akauya na 31 October so ipapo pacho paakauya kusvika chanetsa asati ndawana mari saka gore rino ndopa ndaitorongawo naye kusvika vazomutorawo vachiti mwana wedu ngaauya ende vaibva kare vaingoti todawo mwana wedu afanira kuenda kubasa kuda hana chaina acho hana chaanokupa irombe plus kuda abereke ngomwa unova vari igara ipapo so tina mai ndinotonetseka kuti uri ngomwe handizozive kuti uri ngomwa here handizive asi handisi wamboita mwana wandinaye ndiye wacho wandakaita naye nemwana wavo saka usingomwazve saka ndozi kundinetsa ndakasiyirwa mwana after over vati haabereki iwo wataura kuti wanga uchironga uine mudzimai wako uine urongo kuda gore rino wanga wakamira sei daiti sevanda ndakati ndopanga ndakatorima ufuyi gore rino wanga uchifunga kuva pachii mari inosvika kumari handizive kuti ndawana mari pandotengesa bcause inoenda kumusika saka handizive kuti zvinofamba sei atezvaro makamuchaja here pfuma yacho listi runaro
ariri kumba asi unaro wakagutsikana naro pawakarinyorerwa omwe ndakagutsikana panapa pakunzi mhosva $50 tsvagirai kuno $30 ndiyo wakabvisa kai vhura muromo $20 vakandinzwa nani $25 mweya musha $25 inanzi chitiyo chamai ndochichocho chitiyo chii ndakanyora koma vapo pano $25 ndimunoziva kuti chii chamukanyora matekenya ndebvu $25 mari yekupinda mumusha $20 grosari renyu vamanyora 1 kg sugar 4 kgs flour 4 kgs mari yedare $35 cooking oil moda 2 liters mazowe 5 liters nyatsofada yani bia muda 2 ma6 pack saka muda 12 chete mbudzi padwa yemuriwo masweets ekububuna rice 5 kgs tomato sambo $700 danga tomati mombe 7 3 dzinotsika 4 dzemari $300 imwe chete suti yababa vamaisa boots size 8 suit size 3 neheti yacho suti yamai boots size 5 suit size 3 gumbezi ramai dhugu ramai nechichari unacho chinhu ichi omwe ndinacho wani makore mangani uinacho ichi uno ndechitiri rechi3 rekutanga ndirakabvisa $30 rechi2 wakabvisei danisa ndawana mari asandarima toziva sei kuti wanokuwana mari handina inyade mwana wacho hapo izvozvi aiwa zviri kuti hapo izvozvizvi imwe story panguva yachanga aripo ndiyo kutira pakubvunza kuti unyatsoziva noti ndikakutaura uyu munhu unomuda here uyu hongu ndomuda atezora ari kuti musikana achanesi simukai zvinyumireba pamunhu muroro ine muda here pamusoro changani inde pamusoro muroro wangu asina dambudziko naye hongu zvachose kusvika ndiaidya sadza randaipera aibika rindo randaidya yes mukicheni yame zvakavai izvi zvangoitika izvi zvimwewo izvi zvimwewo saka moita sei nachishashi renyu mozi list hati munaro listi riripo dambudziko riripo nderekuti hatigone kuziva zviri mujere dzomwe munhu ndopane dambudziko 1 saka pavauya kuno imimi chitofaraika kuti vatouya kwamambo apa handitange kufara kuti vauya kwamambo changamira nenyaya yekuti vane mamwe matara vakashora kumashure kapa vandisisapo jangu ichiora dai vakandiudza kuri kumba kana dai vakatumawo sadombo kana mumwe munhuwo zvake kana vaona kuti ivo vanga vasingagoni kutaura neni zvanga zvakandichenera apa hazvina kundichenera iwo ungatadza kutaura nachashashi wako iyo vakakundikana ndosaka vari kuno nyaya iyi yafanira kuuya musa ku7 kai makatadza kumbotaurirana makarivhesa kuya dari tariona but hatisi kuenda kudare iro zvakati isusu chishashi ngatitaurirani nyaya iyo yaikwanisika changamiri chokwadi ndo zvaifanira kunge zvichiitika asi ndakatoona kuti semutangiro waita kuya kuno vanogona kutotaura kuti vakatituka futi kwete hazvaigona kudaro nokuti waiuya utaura kuno kuti mambo nyaya iyi tasorovhana namashashi iwo uchishashi uri kubva kupi kumakabidza kabidza kweyo chishashi ubva upi kabidza futi
muna sadombo here Mungu aripo. anofana sadombo mudena vanhu chishashirume handizvi saka chishashiwa iwo shashirume sadombo wako ndiani paripo sekuru wavo ndakaita sadombo sekuru wear mukomana ndakatwa sekuru vari kupi varume varasadombo ndo vacho vaida kumwana kake kari 10 months keke ayo avo vekudziva kazoya vachida kutora mwana vamwewo vamwewo vari kuyoutube nokwavanogara saka chii chaungabatsire mwana uyu tipedze nyaya iyi nyaya yekupera kwainge ite changamire kwakanaka ndiko kuti urombo hwatanga tiinahwo ndofunga ndakatenga fertilizer ndikatenga mbeu ndikavati munda wavo rimai vakuzvionera havasi kuzvionera 2 years dzavagara hakuna kunaya mvura zvakanaka vakarima munda wavo ndakambovapa munhu vakarima chibaka havana chavakakohwa ndikavati garai tidye tese zvishoma zvandiri kuwana asi gore rino vakawanawo gore rino ndakabva ndavati rimai foja chibage ndakarima ndini foja varima ndo yavasati vakohwa yakangosiwawo vamwe vachiri kuishora asi unoziva herewo kuti mwana wako uyu pasina kunaya mvura akakunda kuenda musitoro akanotenga muchovha haana muchovha wainawo muchovha ise ndeyako ndini ndakashanda uye haana changa inacho imbudzi 1 yandakazomukumbirawo padare rangu randabva pamashura ndo randakatora mbudzi yake nini haana chini itsure mbuku pari zvine itsure mbuku nemunda wako ufoja uyo ndo haina saka utomirira kuti zvichidawo mwana akakuitira zvakanaka nekunaya kwaita mvura uku anogona kugadzirisa ndo matara ake kuvakadzi vake vaviri anetuka ichokwadi akutangira waparika ya zvinoiti zviri kwokudzinza rekwenyeka kuti ndezvake iti kune vamwe vakazviita vari vadiki kudai aiwa kwete saizi andiwazvoona manje saka uyo ane yake style hati inoda varidzi ndivanoziva kuti vazosvika ipapo kotikanyudza gejo alright saka baba wako vakumirira takuti wewe unokwanisa rini kuwanawo chovirichi sekutaura kwaita chivimbisana tezvara inini ndangiti kana ndatokohwa ipapa ndova ndokwanisa kuroora zvese here uda kungobva wati zvese okliya here roti mukwasha hagone kupedza zvake kuroora zvese hazvimbopedza zvese ucharova kusvika pahalfway here kana ucharova 1/4 kana ucharova 3/4 pamwe hadoonongoro handizive sezvo wani vakadzi vaviri kuda kuenda kuti mari kakwira yandizo kweuyoyo usati wakwirwa dare bhozi vakaziva kuti pane vamwe wakwira dare dai vachabva vati takunokwirawo dare asi kuroora kwacho ndinokwanisa kuroora kana munhu wacho aripo padhuze kuvepo kana kusavepo munhu anoroorwa chauri kuroorera ndechekuti wakatombogara naye wakafukura hembe yake iyo nyaya yekuti akaenda kwakati kana kwangana iwewo ndakuudzai kuti una sadombo ana chishashi vari kuenda kuna chishashi wavo iwewo tsvaka kwokupotera kuti mudzimai wako adzoka pamba zvakanaka asi ukaratidza kuti uri muninja uri murafu raida iva ndogona kuona zvimwe tumwe tuma characters tanenge chitoona iyo papa kuti unogona kuchengeta vakadzi vaviri here saizi yako kana kuti unogona kutaurisa kuti munhu anitaurisa hatizoziva hedu kuti unongotaura kuti udii kumukadzi wako hatizive hatizive kuti mukadzi wako anotaura kuti udii kuna mai vake nana baba vake handizive zvauda dai anga ari papa aigona kuti andiudze kuti uri kumushungurudza here uri kugara naye zvakanaka here sezvo vana tezvara namezvara vari kuchimuda muroora wavo ko iwewo muridzi uri kumuda here pane zvakawanda ndosaka chinzi chakafukidza dzimba mai matenga saka asida kuti ndivhure gumbezi rezvinhu zvandisiri kuziva but mukuona kwangu nematauro auri kuita ya zvogona kundiudza kuti pane kaproblem kausi kukwanisa kutaura nokuti uri kugererana tezvara takasununguka isu masi sakasununguka unowewo pasaidi kuti mwinyi inini ndakaita izvi nokuda kwezvizvizvi inini ndiri kunesikana mumba mangu nokuda kwezvizvi mukadzi wangu uyo anodai akazodai togona kubatsirana
chokwadi chiripo ndechekungoti iwo chanetsa waimirira kuda kuzotaura problem yakaitika pamukadzi wako pasure ponga ana atezvera kukrema madhara. Nyaya yatinayo panapa inei nekuti iwo mukadzi unaye kumba kana kuti hauna kumba. Nyaya iri panapa ndeyepfuma ndiyo yataurwa panapa yekuti mukadzi hauna kumba kana uchida uchazoitaura nenguva yakafanira. Whether uri kumuda, whether uchamuda, whether aenda uko kwaenda kana zvichaita sei, iwe unoziva mhando yemachannels ari kushandisa. Kana wakwirirwa dani zvakadai so, une kodzero kuti yekuwakwirira dani. Ndakatorwa mukadzi wangu ari muHarare kumba kwavo. Tovabvunza kuti mukuite chini mukadzi womuridzi. handinonzi ndochangamire. Saka inini chokwadi chiripo ndechekuti inini kunoku ndauya kuzoudziwa here kuti mari takuida kana kuti vari kuda pfuma yavo kwete kuzoudziwa. Vari kuda pfuma yavo. vari kuida asi havaiide vasina kundiudza. handinokuudzwa kwacho iro kwataitawo. vari kuida asi mandima ndaudzwa ndauya uri kuti kudii sezvo waudziwa nhasi? ndozvandiri kutaura. Uri kuti kudii nazvo? tikana ndakohwa kudai zvagona waita kuti unyatsonzwisisa nekuteerera tisati tauya kumba kwenyu. Tifambidzane mune zvakadii pamusoro chani tonyatsofambidzana. pane pandorandibatsira nemukomana pfungwa dziripo ndedzemwana diki. Mashoko ashanda mutsika maona paverengwa 6 years. Pa6 years hatitoda tunyanyopinda madziri. Uyu akatora mwana ane mwana wake andiri tikazvigamuchira. Hatitoda tinyudze gedho zvakanyanya. Uyu mukomana ndichaedza kumubatsira kuti pafoja yake yandakambatsira kuti arimwe. Dai zvaigona izvozvo ndevati ngauye vachore foja yacho vapisire mumba kwavo zonotengesa. Asi hazvigoni. Tichaedza nepatinogona napo wotengesawo zvinenge zvabuda zvinooneka pafoja. Asi kana vachizvigona vanogona kupupura mudare kuti vanozvigona tovati he muchore foja yacho torega uchora. Maita basa tezvara, maita basa chishashi. Mwanakomana ndikotanga akurasika. Saka kurasika kwemwanakomana manje pamberi pana tezvara vako zvinhu zvoona kuzokushatirira nematauro akuita aya. Ndosanda kuudza kuti pane zvandiri kuona zvandiri kufila ini kuti mwanakomana matauro akuita ane zvimwe zvinhu zviri hidden zvaasi kuda kutiburitsira. But ukutoya kuda kubatsirwa nababa vako. So kana une nyaya mwanangu, uya uone maasesa, uya uone maichief, uya uone mambo, una masabhuku, tobatsirana. Kana une dambudziko, kwete kuti utaure pamberi pana tezvara vako kuti mauya kuzongondigarisa kudaro kuti munduzo muda mari yenyu here. Iyo inonzi rafu mwanangu. Ende list rao rere ndakupa list. Tenge takutoisa imwe mari yekuchajiwa kuti una kupindura zvakanaka na tezvara. Muda mari yekupindura kwadai yara tezvara. Hamuchaziva. Tombosiya. Tomutangira pa 00 ipapo. Enda unobhadhara mari yairora. Saka iyo ndiri kukupa mwedzi uno kupera kwamwedzi waMei. 1 June unofanira kunge une chikamu cherora chaunobvisa tisati tauya kumba. Tenda baba vako atari kubatsira. Enda unozvininipisa uite basa rako. Ndiwe wakada matrera maviri nezera rako iri. Saka matrera maviri unogona kumadhonza. Mazvuve kakata nemvura mese kumakata kukorokoza kusvika wazoona kuti imwe trera iyi gaindi kugojonori ndio yazodecide. Haudecide pamberi pedu. Pari zvinezvi takushedza nyairora ngatisaroora iroro till 1 June. Atenda simuka.